Radio President paka pamonti Darwin mangwanani kudaiso. Chapwiti chimwana wamai. Moto kunganduma kuita kupfira. Zvisina ari kuziva chakonzeresa Mount Darwin makaoma. Amite. Tinokupazisa hii muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi iri rimwe zuva. Nhasi uno katiri munzvimbo yeMount Darwin. Sekuona kwamuri kuita zvinhu zvingori hungwanda-ngwanda, kwaitika moto usiku vanhu vakarara. Naizvozvo fire brigade yazoshedzwa kubva kubhindura nekuti Mount Darwin haina fire brigade. Ndokuzouya payazosvika yaedza kudzimura asi zvinhu zvizhinji zvanga zvaparara. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Regedzai titaure neveruzhinji tinzwe kuti moto uyu watanga sei, uyezve patanzwa nezvemoto uyu tanzwa unzi nyaradzo yafa, tikafungidzira kuti zvitunha zvatsvira mubuilding. Ndo zvaita kuti tinyanya kumhanya kubva guta reHarare kuuya nzvimbo ino yeMount Darwin. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Mount Darwin nasangana netsaona pano usiku ma12 dzausiku. Moto wangotanga kubvira mushope yegrocery, saka ranga iri batai kuti tiedze kuchengetedza zvinhu. Patirangotenda Mwari kuti hapana munhu akuwara, asi grocery rese raparara. Mashops ari parutivi mbatya dzanga dzichitsva dzananauka nokuda kuita munazopinda moto mukati memashops iwayo, asi zvango zvaparara. Zvimwe zvacho hazvichatengeseki, zvinhu zvachino zvinotengeseka, asi tinongotenda Mwari kuti upenyu hapana akuwara patsaona yaitika iyo kuno kuMount Darwin. Asi moto uyu wanzi watanga sei? Hazvisi kunyatsozivikanwa kuti moto watanga sei. Hazviri kufungidzirwa kuti kuda pane plug yasara yakonzera kuti yananauka, ndiyo yakonzera. Ndizvo zviri kufungidzwa kuti ndiyo yaita kuti moto unge uripo. Tangooneka hutsi hwatanga kupfumbuka, pakazooneka plug yadonha, ndobva moto watanga kubvira. Nguva iyo ma12 dzeusiku makavharwa mushopu, vanhu vanga vachangobva kuvhara shopu about 30 minutes, vanhu vabva pashopu ndopatanga moto. Isu tazomhanyawo tafonerwa kuti kushopu kuri kubvira. Tazosvika ndokutanga kuburitsa zvedu, asi zvedu zvapwanyika. Posi tinoita kitchenware, tapwanya maplates nezvimwe zvapwanyika, asi zvizhinji hazvo zvabuda zvakanaka. Tinongotendawo Mwari kuti hapana munhu arasikirwa neupenyu. Titazongopinda mukati tichitora zvimwe zvanga zvasara-sarawo, asi zvinhu pamudenga peke pamba. Asi sekuona kwenyu moto watanga nguva iyo? 12 dzeusiku. Watanga 12. Vanhu vazosvika pana 12. Watangira mubhawa. Saka imi hamunawo zvenyu zvatsva? Zvedu zvatsva izvi zveshopu.
tatotsirwa vamwe vachipa kuna kubatsirwawo tatotsirwa vamwe vachipa vanhu vamwari vane moyo vazhinji vacho vaba Vaba zvinhu usiku ihwo. Nezvatsva tazviona zvinhu zvacho zvatsva tazviona zvizhinji zvacho zvatakura hapana chatawana hatina kana remuromo taperera hatina kana chekutaura bhozi takangovharwa kubasa zvakanaka izvizvo katoenda kumba kumatikaufunda wandafonerwa nemukomana watinoshanda naye akati mama mushopo muri kubvira basa kuri kutsva ndakati kuri kutsva zvakanhu zvamwari chaizvo kuri kutsva ngati iye ari kunyadhira ari kutyora Saka azvinzwa ari kunyadhire. Azvinzwa ari kunyadhira ino shamwari dzake dzamufonera ndobva atondifonera wene ndobva ndangomuka nekutongouya panapa nemurume wangu tatosvika pakavharwa ndobva parohwa nemasando nawakomana ndobva vavhura bhozi muto wangu wachifamba muto wangu wachifamba zvakanyanya wangu asingatombokontrolera svika tabudisa zvinhu zvese zvese tangounganidza panzika pa Okay, imunogarawo kure zvakadini neshopu yenyu? Inenge about 2 kilometers. Okay. Nepandinogara zvachingokandwawo zvichiendawo zvinheno saka zvizhinji zvatotsva ozi moto wangu achifamba nemudenga zvinhu hazvitinoyenga mudenga ude saka madhiresi ese akanakanawanira Saka masangana nedambudziko rekutsvirwa nekubirwa zvese. Panoitika zvinhu zvakadai vanhu vanoba tanga tisingagone pacontrol. Ndo dambudziko ratasangana naro muno muMondareni. As you can see zvinhu zvadestroyiwa mune aita loss, but it's unfortunate. Council yedu haina kukwanisa kuprovide ma-firefighters, hapana fire brigade, but I heard kuti mota iripo but vanokwanisa kushanda vachitibatsira vacho hapatomborina. Saka tikukurudzirawo veMondareni, especially council dai yaona zvokuita, including the member of parliament, vatisirewo ma-firefighter kuti reaction itwe nekukasika. Zvakaoma ndosasangana nevanhu muno Mondareni. Radio President paka paMount Tarwini mangwanani kudai so. Chabwiti mwana wamai. Moto kunganduma kuita kupfira. Zvisina ari kuziva chakonzeresa Mount Tarwini makaoma. Amite. Chiko chikuita muno masendra. Vanhu wawedza kushandisana zvinhu zvisizvo pachitiko chaitika apa. Pamudhuri pasviretika panyaradzi pakati apa hausiwa. Dai zvinhu zvaparara. Basi nyaya yaitika ndeyekuti kwatichasara mabasa asiriyo muno muzvinhu kana uchisana umwe yaisiriyo pakurarama. Ndofunga manzwa zvataurwa nevakasiyana-siyana. Aiwa, tinotenda kuti moto uyu waitika hongu asi hauna kuzobata nyaradzo uyezve hauna kuzobatawo mamashops akatenderedza, otherwise loss yaitika ipapapa yaigona kuzova hombe yakakurisisa. Asi nyaya ndiyo yekuti fire brigade hongu yauya yaita basa asi yabva kubhindura. Naizvozvo distance kana paitika chiitiko chakadaro distance inenge yakurisa, painozosvika motokari zvinhu zvinenge zvaparara. Andrew Neshamba ndo zita rangu. Ngasaka mune zvimwe zvirongwa zvacharamba tikupai, asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.